To bright General for Western Uganda, Arabia, General for Kamarai. Bakuru, Ere, Awasikapano, Kulawaka, Zabu, Baba, Rubuake. Corona, Ukraine, Abasama, Zerwa. With the Lord, should he be good? Oh, Lord, they're fine. Ushauri waziri wa mafunzo yake akatakula korona yekulenga akauya nayo pano kuti vanhu vazobve uyewo kuti vanhu vagarwe namweya mutsvene. Ndomzvimbo yaakatumwa naMwari anzitaura uchiti ndinaye nguva dzose kana asingabva kwanga basa rangu ini Jesu akamutuma ndinoda kuratidza nyika kuti zveri ndakamutuma. Have an order sector. Jerusalem by the grand table. 4 states grand table come right. Area. Arabia. Chokoni para diberu. Yobuni la komana mlota domea. Padwa iwaganaka ni Kristo akauya. Basata isia zilisa mewa kaikwa. Kema. Ukataza kubata zwaganaka. Pameli kwa Mwari mwe washavani kuti vane goka vasina. Sora kumana yasikana mweanda kugadzirwa zvakanaka vakuru kuti Satani wakadzirisa simba rakewo kuti ripirese simba raMwari gama rapira risimba raAntikristu raAntikristu Satanism. Africa. Tabai Baba. Sai General for it. Drama, you know about the leadership. Gorerio, Chano, Shakura, Guru, you got Grikura, Chano, then you got Chabado, Chano. Sagawana Mari, Gatica, Zanaka, Pamzo, Chano, Africa. Africa. Zarairiko. Wakati mwana mwa musere zaona bakwamba acha zima zinazoita gorera mangwana kuti mvura ishaike. Daona ribuka nekufamba kwevanhu vachifare nzara United Demo for a Jesa Tribosa for a Genmata. Eria. Kanzi mutumwa zvaye pakati pedu auya pano pagumwa agwambwa auya kuzonopa pasta vanhu auya kuziva nzara yegrenoya mvurai naye Afrika yedu kuti mvurai naye tumvisisana. Mvura irichazonaya asi ichangoti nonokei asi haizonai nzvimbo dzose lokuvamba inotambo irei asi vanhu vaMwari mogadzirirazvo mzvirimwa Afrika hatisi kutaura segorero segorero takapera tiri kutaura ze2016 kuvamba mu2015
zvinopinda 2050 16 handred saka ndozvida Mwari randitaure ndichitumwa nomunhu ndichitsikirwa nomutumwa nditaura zvinhu zvina Mwari nokuti nzvimbo yashanyirwa nevatumwa. Afrika yedu Ojera madreva je, rushela jelo deno daka. Vana vaduku, cheketa ivana, pausoro pezvipande, yamunotindova, vana vachabatwa nezvipande, nekuda kwechando. Haleluya. Vamos,